yamakateerera inapfenyuro yechange radio nasi iwato musi wechitatu mazuva wa 15 mumwedzi wachivabvu 15 May 2024. Masera seiwo vadiwa vateereri, inguva yenhau dzichiverengwa naFerdinando Mujamba Jitsva. Tomotarisa zviri munhau dzedu dzanhasi. Veruzhinji vorambawo gwaro repvo, ukuwo vanhu vane urema hwekusanzwa vachiite muzvikoro munofanirwa kuitwa zvidzidzo zvinovabatsira. Vamolokele vanotiwo mitemo iri muzvipatara yokuti murwere atange abhadhara mari asati arapwa inofanirwa kushandurwa. Mutemo mutsva unoda kudzikwa wePrivate Voluntary Amendment Bill wenderera mberi uchinzwikwa munyika yose. Asi vanhu vakawanda munyika vari kuramba kutambira mutemo uyu vachiti unodzvanyirira kushanda kwemasangano akazvimiririra nemamwe asiri pasi pehurumende. Vamwe vari kutiwo mutemo uri mugwaro iri unotyora kusununguka kweveruzhinji sezvinotaurwa mubumbiro rimwe chetero remitemo. Tinzwei vamwe vataura nenepfenyuro ino. Ndinoda kuti komiti idzokere pasi inoongorora nyaya yokuti iyo fatish muna March 2022 yakabva yazobvisa Zimbabwe mugrey list, kurakidza kuti hatisisina danger iyoyo yeterrorism, kana kuti takabuda matanga tichiita sokuti tinogona kuva tine dambudziko rakadaro. Then inobva ndaattribute that development to already existing laws, kuti tagara tine mitemo yakaita semoney laundering act nemitemo inopreventa terrorism. Saka inini ndinorangoti pamasubmissions angu tadii tashandisa mitemo yagara yanga iripo than kuti toda kuisa mitemo munyowani, nokuti iwo mutemo munyowani uyu uri kuda kuti kubva wazoti vanga vakagara vakarejestwa kudhara sematrust, vanga vagara vachishanda secommon law universitas, nevagara vatori kupvo act iri kutoshanda izvezvi vounganidzwa voita chinhu chimwe chete. Izvozvo zvinokonzeresa kuti pave neinonzi tinenge taakuita sokuti hatichiremekedzi constitution yedu inoti izvo pane freedom of association and expression, because kana taakufosekedza munhu wese kunoassociata kupvo zvinoda futi kuti zviongororwe izvozvo. Handisi kusupporta this bill nekuti one, takada kuona nyaya iri kutaurwa yekuti bill iri richange richikonzeresa terrorism muno munyika. Takatarisa close ya, takatarisa pafatifu ya March 2022, zviri kutaura isusu isusu Zimbabwe takatobuda nechekare mugrey list. Then ikechi 2 rinoti maNGOs agara ari akasubscribe kuzara ari mapvo haafaniri kumanikidzwa kuti abatanikana nemamwe akanga akasubscribe sematrustees, because vane mareasons avo akuda kuti vaoperate as a trust. Saka hatifani kuvambunyikidza kuti vange vajoine vaite pvo because ivo vane mamissions avanoda. Then kechi 3 ndinotaura kuti isusu seZimbabwe tinooperata tichishandisa maus dollars, hatina us muno munyika medu, asi us rinouya nemaNGOs ayani kana richinge rauya muno munyika, nekuti government yedu yakatotaura nechekare kuti isusu tinofanira kuti vatibvisire tax of which isusu tinozokwanisawo kubhenefita mazviri. Thank you. Ini hangu amagenese pvo bill pakuti pvo bill kuti maorganizations ari political anofanira kubhanwa kana kunzi achiexisti. There are certain organizations that support women and youth are in politics. Kana pakanzi pvo rikapasiswa rikaita kusisina organization riri kunzi riwe political, who's going to support mayouth iwavo nevakadzi iwavo vari kuda kutora mapublic offices? For to be honest ka, hakuna baba wepanetido vanoendesa mwana wepanetido kuchikoro achisiya mwana wavo. It means kuti kana zvadaro we are actually heading towards a one party state. Ndechekutanga. Chechitu, there are certain organizations also ari kufunda maorphans, ari kudonate mabooks neschool staff kumaorphans. What if those organizations withdraw? Anozoritaunawo kuchikoro, anozovaprovhaida zvinhu zvese izvozvo ndiani? Then to be honest, the government as a whole cannot do that. Kuvanhu vese ivavo, vana nemachemberi ari kuda support. It cannot do that. And also there are certain organizations ari kuemploya NGOs, ari kuemploya vana, so tiepeya nesocial work. If those NGOs withdraw, I don't believe that my basandian. It means that I'm living in the Yatokiraga. But in time, my income gaps,
pane matrains dzakawandisa kuita kuti resorts kune mamwe mamidzi ekurarama anotsvaka mizoto ane mari for example vasikana vakawanda dhabing expected out there because havana mari dzachona ndaoso maagents akuendesa vana kuchikoro vakava kutidrowa maitoziva vana vasikana vana vasikana vachazoita sei what will happen to them vasikana vakasiya chikoro bhasisinaka akutonororwa akabviswa nemurume kana kuti akuenda kuchihure upenyu unenge wachopera saka inhangisoshali im saying no garisaakwanisi kuzvii. It's a total turn off, a complete turn off. Thank you. Maseneta maviri anoti amai Anashiri nava Ishmael Joe vari kudzidzisawo kutaura nemucherechedzo kuvanhu vasinganzwe muzvikoro. Vachitaura muchirongwa ichi vanoti vari kukurudzira hurumende kuti kana chirongwa ichi chakaiswa muzvikoro chichava chimwe chezvidzidzo chichaitwa iri nzira yekubatsirawo vana vasinganzwi. Zvimwe zvanzi dai zvakwanisa kuitwa nehurumende kuvhara mukaha uri pakati pevanhu vasinganzwe mumabasa nevamwe vanhuwo zvavo uye vachiti kusachengetedzwa kwavo mune zvematongerwo enyika. Tinzwe vachitaura. This issue is worrying us so much, especially in our language. We deaf people, we know sign language was said is a language also here in Zimbabwe, but we should also consider that we learn it from ECD to university. For example, sign language started long back, but now few people know sign language. Example, if you go to the hospital, all nurses there, they don't know sign language. They will tell us, wait until we look for the interpreter. That is a big problem or a challenge to us on the sign language. Again, if you go to the bank, I don't know how to communicate with them. They'll say, wait for a while, I will look for the interpreter. But then that takes a lot of time. Sign language is an official language, and we want if this bill can consider so that all people must learn sign language. Because sign language is everywhere in this country. If deaf go to the other departments, they find it so difficult to communicate. And again, we want inclusive education, not to say the deaf alone. We want inclusive education so that we teach these other young children. Thank you. Gano yekunzwa pfungwa dzeveruzhinji pamusoro pebhiri dzva rinoda kudzigwa nehurumende yakatanga nezuro musi wechipiri iri kuzopera musi wa17 mwedzi uno. Tinodaidza veruzhinji kuti vauye vatore chikamu chavo muchirongwa ichi chiri kuitika munzvimbo dzakasiyana-siyana munyika yose tichikuvimbisai kuti zvamunotaura zvakakosha. Nezuro takamhangarawo nyaya yevarwere avo vari kufa nekuda kwekushaya mari yekubhadhara kushandisa mimwe yemishina kumpilo Central Hospital kwaBulawayo. Izvi zvinonzi zviri kuitikawo muchimwe chipatara chikuru munyika cheParirenyatwa Group of Hospitals, uko komiti yeparamende inoona nezveutano pamwe nekurerwa kwakanaka kwevana inotungamirirwa nevanoremekedzwa vaDaniel Molokele vakaonawo kuti pane midziyo yepachipatara yakafa pamwe nevarwere vari kungofa nekuti chipatara ichi chinoda kuti chibhadharwe chisati charapa murwere. Vachitaura mushure meongororo yavo vaMolokele vakati panofanirwa kuve neshanduko mukushanda kwezvipatara uye kuisa varwere pamberi kwete mari. Ngatinzweika vachitsanganura. Because I was here last year in March and practically went through the same experience, same answers. I was not yet the chairperson, but the honorable chairperson had delegated the responsibility. So I came here leading the portfolio committee. So it's the second time in 2 years to come here. And what is important to emphasize is that nothing has changed. So I think my responsibility and the responsibility of the portfolio committee is to make sure that we do not accept what is there, especially the fact that
diagnostic machines can be offline for many years, while at the same time patients need access to those services. And the right to health, which is section 76 of the National Constitution, is very clear that it's not going to be enjoyed by only those who have got money. So as a portfolio committee, our responsibility is to make sure that access to healthcare services, especially for non-communicable diseases, especially for cancerous diseases, must not be a prison for a few Zimbabweans. It must be for every Zimbabwean. And as things stand, we hear that a lot of people are dying, and it's because the emphasis is on money. As a portfolio committee, we think the real problem is not money. The real problem is the policy and legal framework around administration of these healthcare services. What we need to see is institutions such as Varenyatwa, institutions such as Mpilo, getting more autonomy in terms of ability to provide services at a fee. So as a portfolio committee, we are going to push for policy and legal framework so that those people who are going to India, those people who are going to South Africa for healthcare services, those who are going to private sector and overwhelming it, actually access it here, what we call commercialization. And then Parenyata will use the profit to fund the public front of it so that more people can access these services. So I think the era of Parenyata waiting for someone to pay for the repairs or the maintenance of these machines has to come to an end. They must have that ability to pay for themselves. And that's the direction we are going to push for. Imonya ya commission inoona nezvesarudzo kuSouth Africa yakavharisa bato rezano PF kuti risange riripo pamapato achange achiongorora sarudzo idzo dziri kuzoitwa kuSouth Africa muswa 29 mbudzi iro gore iro rino. Mutori wedu wenawo kwekare kuSouth Africa, Jivas Mapasuse, anotipa zvakawanda. The Independent Electoral Commission of South Africa has shut ZANU-PF out of observing the South African general elections slated for 29 May 2024. This came after opposition political parties were up in arms following the ruling African National Congress Party's confirmation that it had invited ZANU-PF to observe the plebiscite. The African Transformation Movement Party had written to the IEC over the matter, urging the electoral body to reject ZANU-PF's involvement in the election observation, while Build One South Africa and the Democratic Alliance parties had also blasted the ANC's move as unconstitutional and interfering in their political affairs. Responding to the ATM party, the IEC issued a statement assuring South African voters and the ATM community at large that it had not accredited Zimbabwe's ruling ZANU-PF party or any other political party to observe in the elections slated for 29 May in South Africa. The electoral body added that the ZANU-PF's participation in the South African elections would cause potential damage, hence it would not engage in anything that compromises the electoral process. The IEC added that it strongly believes in the integrity of the elections it manages and therefore safeguards against measures that would compromise its processes. Reporting for Change Radio in South Africa, this is Jevas Mapasus. Zvichakadai, mutungamiriri werimwe bato rinopikisa kwekare kuSouth Africa reEconomic Freedom Fighters EFF vaJulius Malema vanoti mushure mekukunda musarudzo dzemuswa 29 kurume, hurumende yavo ichakurumidza kugadzirisa ututsi hwese huri kutadza kugadziriswa nehurumende yeANC. Vati hurumende yavo ichapedza hondo dzematsotsi pamwe nekumisa nyaya dzekubatwa chibharo kwevanasikana muSouth Africa. Ngatinzwei vachitsanganurwa pamusangano wavakaitira kuMtata muEastern Cape. We are going to stop this murder in Umtata because this must be a land of peace. The land of Nelson Mandela will have law and order under the EFF. We cannot surrender the streets to gangsters, to taxi bosses, some taxi person whose loan is even called Brawatwad, not under the EFF. Under the EFF, your business is taxis. It's not to terrorize people. No one must be feared. We must all fear the law. And no one must be protected by the police. Because this police, they use the police vans to transport drugs and Nyaope because they don't get searched. What was painful when I discovered DP is that even
ambulances transport drugs. Because ambulances don't get stopped at a roadblock. So this is a rot that needs a firm government which is going to deal with criminals. We cannot have peaceful South Africans respecting the law but living in fear. Those who don't respect the law don't live in fear. Under the EFF, you rape and you go to jail. Be guaranteed after serving your term, the database of all rapists is going to be made public. What is a database? A database is when you go to Mtata to go and ask to be a teacher in a primary school because they don't know your history and make you work with girl child. Someone must just Google your name and then it must come out the rapist. So that everybody knows the day I rape, that dark cloud is going to hang on top of my head until the grave. You cannot rape and say you served your term. You will never serve your term because that person will never recover from what you did. When you rape, something in women die. And that thing will be dead forever. And then you come back and say, I've served my term. What term? Because every time she sees you, she's reminded of the past experiences. So we need to protect our girl child. Mbavha neugororo unonziwo wanyanyisa kukwira muzvikoro apo mbavha dziri kubva dzangonanga muzvikoro zviri kutambira mari dzevabereki dzeSDA. Kusvika pari zvino zvikoro zvinomwe 7 zvakabirwa mari kazhinji usiku apo mbavha idzi dziri kubva dzangonanga munzvimbo dzinochengeterwa mari mukare muzvikoro. Kumwe kuba kwakaitika Muscat machena paWarren Park 3 School uko mbavha idzi dzakaba mari inoita $1,481. Mapurisa ayambirawo vezvikoro kuti vaise mari yavo mumabhanga zuva nezuva uye kuchengeta mari iyi munzvimbo dzakafanira. Amai tatenda mavetera gurukota rezvekufambiswa kwemashoko Post neCourier Services vakaudza paramende svondo rapfuura kuti kambani yeStarlink iyo inoona nezvekufambiswa kwemashoko padandemutande haisati yavaenderezinesi. Vachitaura amai mavetera vanoti kambani iyi iri kushanda pamwe chete nePostal Telecommunications Regulatory Authority of Zimbabwe mukuona kuti urongwa hwose hwagadziriswa vasati vavapa rezinesi. Starlink inoshanda nekupa kuvharika kweinternet ichishandisa masatellite zvinoreva kuti inogona kupa mukana weinternet kuvanhu vari kumaguta nenzvimbo dziri kure pasina kuvhiringidzwa. Akabuda mubvunzo dzemuna kubvumbi nachivabvu 2024 the National Foundation Certificate NFC Higher Education Examinations Council HESCO dzabuda uye zvinoratidza kupasa kwe 62.7%. Medzisiro yachowo inogona kuunganidzwa kubva kubazi repamusoro nedzidzo Innovation Science uye Technology and Development. Dr. Debra Machando vesangano reWorld Health Organization vanotiwo Zimbabwe ndeimwe nyika ine chikamu chakakwira kune vechidiki vari kuzviuraya muAfrica. Vachitaura pamusangano weMindskill wakaitirwa kwaBulawayo, Dr. Debra vanoti zvimwe zvezvikonzero zvekuzviuraya kufunganya uye kushandisa zvinodhaka zvisina mwero. Mumusangano uyu pakakurukurwa kuti kuderedza kuzviuraya kunogona kuitwa kuburikidza nekupa zvinhu zvakawanda semitambo, nhaurirano dzakasununguka uye misangano yezvidzidzo yekudzidzisana upenyu. Zvo vanhu vari kubatwa nechirwere chemanyoka vari kuramba vachingowedzera muZimbabwe. Nepfenyero yeChange Radio iri kukurudzira veruzhinji kuti vagarewo vachigeza maoko nesipo vachishandisa mvura yakachena. Munokurudzirwawo kuti musadye nyama mbishi isinonatsoibva zvakanaka. Muregedzeuka kutenga michero nemiriwo kune vaya vanotengesera mumugwagwa. Mufashaidze mvura musati mainwa. Pakarepo mungogara makazvichengetedza muine utsanana nguva dziri dzose. Tobva tangopedzisanga nekutarisa nhau dzemitambo kunyika chando muEnglish Premier Soccer League apo chikwadza cheManchester City chakarova Tottenham nezvibodza zviviri kwaziro. Erling Haaland ndiye akamwisa zvibodza izvi zvose zviri zviiri. Izvi zvinoreva kuti Manchester City ndiyo yava pamusoro peleague nemapoinzi maviri ichitungamirira Arsenal. Kuchipedzisa nhau totarisa misoro yadzo zvekare.
veruzhinji vanoramba gwaro repvo ukuwo vanhu vane hurema hwekusanzwa vachikurudzirwa kuti muzvikoro muitwe zvidzidzo zvinovabatsira. VaDaniel Molokele vanotiwo mitemo iri muzvipatara yekuti varwere vatange vabhadhara vasati varapwa inofanirwa kushandurwa. Nhau dzedu dzabva dzangoperera pano nhasi. Dzanga dzichiverengwa neni Ferdinando Mujambajicha, ndakamirirawo kachikwata chose cheChange Radio News. Tinoti murare zvakanaka, vadiwa vateereri.